Mwana wangu musikana akadzingwa namweni wake muna October. Vamudzinga akauya kumba. Saka October iye asati atopera vadzinga mwana wangu inini. Mukwasha akabva atizitsa futi mweshi mukadzi. Mwana uyu ndakangomitiswa ndinawo pana baba. Makamubereka. Akabva kudenga. Ndakangorambirwa nhumbu yakarambwa nhumbu. Mwana haadone kana achinge aberekwa baba vakaramba but still anachi kana baba vake. Vabereki tapota mwanasikana ndiye ari kuroorwa anofanira kunzwa kunakidzwa nekuroorwa handiti. Haafani kunakidzisa vamwe, iye anofanira kunzwa kunakirwa nekuita sei nokuroorwa. Zvoimi kana muchiti mwanasikana ari kuroorwa imomupa 100 ana tete vodya 200 zvinoshanda here izvozvo? Vabereki vodya 400 iye woita ne$100. Hazviite, hazviite izvozvo. Imi hamusi ndimi muri kuroorwa kaimo. Iye ndaatofanira kutonyatsa kunzwa kuti yes panapa ndaroorwa zvino mutsindo kamari kangu kandiri kubuda woenda akagadzirirawo akatenga zvaanoenda nazvo kumusha kwake kuimba itsva iyi. Chine ndigoba ndarupinda mudare na Blessed Gomo. Nyaya mukwasha ndinoda pfuma yangu pamusoro makurukota ndosora tere mudare takumbira mangari ipinde mudare tizinyaya Pamusoro imambo, pamusoro makurukota, pamusoro vana baba nana amai. Nyaya yangu ndindakamhangarira mukwasha wangu kuti ndiri kuda pfuma yangu. Ndiri kuda pfuma nechikonzero chekuti mwana wangu musikana akadzingwa namweni wake muna October. Vamudzinga akauya kumba. Saka October iye asati atopera vadzinga mwana wangu inini. Mukwasha akabva atizitsa futi mweshi mukadzi. Saka kubva October, November, December tabata January. Patsika dzedu dzechivanhu baba ndo vanokwira dare vachireva pfuma kumukwasha. Baba vari kupi? Mwana uyu ndakangomitiswa ndinawo pana baba. Makamubereka. Akabva kudenga. Ndakangorambirwa nhumbu yakarambwa nhumbu. Saka takangokudza ndege. Ana mai musakwadze misha yevanhu. Vana ava tinovasikira moto muziso. Manzwaka? Mwana haadone kana achinge aberekwa baba vakaramba but still anachi kana baba vake. Vamwe vanozvitsvaga vega, vamwe zvinodii kumberi uko kune zvinozoita. Asi tikuti makamboisa here effort yekuti mwana akuroorwa kuna baba vake? Wandakati ndiye muridzi wenhumbu akatongobvira kutongoramba ichiri nhumbu, saka handina kubvira ndatozombodzokao. Ivo havana kubvira vazotomboterawo mwana wangu. Alright, fine. Ko venyu vabereki vakakuzvarai imimi? Amai vangu, amai nababa vari. Hanzvadzi dzenyu kana baba vari kupi? Baba vasara kumba, ndauya naamai. Hauni manje musha unotongwa nemadzimai chete naye? Kwamai vachidhi vapi? Kwemi masiya kuba baba? Ndio varidzi vemusha zvavamurugere imimi? Mambo zvinoenda nokuti munhu vanenge havazvikwanise kana kutsanangura kana kutarisa kumberi havagoni kunyatsa kutsanangura. Iyo maizwa iyi? Hapana vanakomana varipo? Aripo, ndiye hanzvadzi wangu. Ari kupi? Kwanditi mwana uyu kana achingadzoka mumusha mune vangu vanoti hanzvadzi dzake ndo baba vangu. Kana mauya zvanenge zvabuda musarudzo muya motiziva. Munobva kupi? Kwari. Handati kwenyu kwamunobva Ndakaberekerwa munomu akaberekwa munhu wekumozambique. Okay. Ndabvunzira ipapo kuti urege kuramba achidhonzana nekuvhiya hura watondondo nokuti tsika dzemarudzi dzinoita sei? Dzinosiyana. Nyaya yandachibvunza yese yakanangana nemazezuru. Inogona kusiyana nevanobva kuMalawi,
vanobva kuMozambique, vanobva kuZambia, South Africa and so on. Saka taakuziva kuti tiri kutaura nevanhu vanobva kupi, vane hware hwetsika dzavo dzobva kupi, kuMozambique. Right, good. Saka kubva October iye kusvika ezvino zveFebruary uno mwana tingori naye kumba, Mukwasha akatorora mumwe mukadzi. Ndofunga support yemwana wake ka1 muna November iri paakanzi ndapiwa mari yesipa. Saka ndachida kuti ndibatsirwe panyaya. Anobva mutera. Ai kumba hatouye, anotosendera mudzimai yacho mameseji uya padombo. Right. Wainzi vere nawo yapomerwa, yapomerwa. Uri kubvumera mhosva yacho. Saka unovapa ri mvumo yacho. Ngati murombo munhu pari zvino ndine kwandaishanda vamiswa basa saka izvezvi toropa kutsvaga basa. Pfuma dzinouya rini nambuya. Vanhu vasingaende kubasa varori. Ndorore. Saka rore. Zveziwa ndinganyepa. Pane chakambobvisa here amai? Akapisa jira negombezi. Makamuparisira ke? Une mwana? Sachitaura kuti titi macho unorora rini? Pfuma iri kudiwa nambuya. Pamusoro ita munzwa kudhara. Munzwa kwazvo kuda dheti chete kuroora. Panamboti murombo munhu. Munhu. Ndokumbirawo kuti pavanondinyorerawo list ndokwanisa kunge ndichibvisawo panenge ndawanawo. Ipapo tiregererawo tisati ndaneche. Mune restrenyi ramonyora amai? Kana ndichikwanisa kubatsirwa ndogona kubatsirwa kana pane vanokwanisa kundibatsira. Nyoresa list yavo. Itai mubatsirwe munyore restrenyi amai, nyoresa restrenyi. Iwe mbomira. Nyora restrenyi. Ndabatsirwa. Itai umutotera. Ndesa. Kuroorwa kwanyasha damage 400 gogogoi $30 mbonano 50 tsvagirai kuno 15 muramuromo 50 kuuchira 20 mombe yechimanda $300 madzitete 200 makandinzwani $100 chasira baba sutu size 36 bhutsu size 6 kumbezi nejira mbudzi yaamai neyababa mari yemwanasikana $100 zvaamai mafukidza dumbu mombe yeumai inotsika sutu yaamai size 32 jug, cup, dish, spoon, mombe dzedanga 3, musambo 2000, negrosari. Right.
Kapedza. Vanhu vazvinzwa here? Kandi mamuchini. Teererai zvakanaka, tadzosa Fortunate nemukuwasha wake mudare zvakare, saka takuda kuti vapiwe final position. Yes. Damage $400, Gogo Boy $30, Bonano $50, Chagrai Kuno $15, Vuramuromo $50, Kuchira $20, Mombe Chimanda Nair Cash $300, Mazitete $200, Makandidzwani $100, Jas Rababa suit size 36, boots size 6, bezi nejira ndo zvakatikwa zvakabviswa. Mbudzi yaamai neyababa, mari yemwanasikana yanga iswa 100, pagadzirwa paiswa $400. Zvaamai mafukidza dumbu, mombe yeumai inotsika, sutu yaamai size 32, black size shoes size 7, jug, cup, dish, spoon, ne mombe dzedanga 3, rusambo yangaiswa 2000 ndo pazokanzurwa padzikwa pa 1600 kurati 400 ndo yazowedzera negrosari. Zvakanaka. Handiti panzwa. Vabereki tapota, mwanasikana ndiye ari kuroorwa, anofanira kunzwa kunakidzwa nokuroorwa, handiti? Haafaniri kunakidzisa vamwe, iye anofanira kunzwa kunakirwa nekuita sei? Nokuroorwa. Zvoimi kana muchiti mwanasikana ari kuroorwa, imomupa 100, anatete vodya 200. Zvinoshanda here izvozvo? Vabereki vodya 400, iye woita ne$100. Hazviite, hazvishandi, hazviite izvozvo. Imi hamusi ndimi muri kuroorwa kaimo. Iye ndaatofanira kutonyatsa kunzwa kuti yes, panapa ndaroorwa zvino mutsindo, kamari kangu kandiri kubuda, woenda akagadzirirawo akatenga zvaanoenda nazvo kumusha kwake kuimba itsva iyo. Sei muchizvidzvinyirira madzimai? Right, okay. Saka tazoti aiwaka uyu mwana uyu ngaaone $400. Baba onoka, handiti baba ndivachaona vane rusambo nemombe dzenhatu dziya dzaiti, what have you? Kaka, woitawo izvozvo. Saka mukwasha list iro. Handiwariona ka? Now, pamadamages apa, wapaona? Pari right. Pamadamages nechimanda apa, wapaona here? Unopanzwisisa here? Ndopangutarisa. Unopanzwisisa here? Aiwaka, ndiri kumubvunza murume uyu, ndoti vapotera kudarika kuti padamage kana kuti pachimanda ari kupanzwisisa here? Nokuti hatizoda madhodhodhodho kumberi uko. Amai muda kuvapindurira? Mune chiburi chicha baba? Mwana wangu, saka ndinoda kuti vedare mumubatsire kuti damage chimanda chinoreve. Okay. Mukamuchaja anogona kungodaira but asi kuziva zvaari kubhadhara zvii. Ndosaka tiri kubvunza. Chatiri kubvunza chinoreva chimanda kunoti iwewe ndiwe wakabvisa umandara mukadzi wako. Wanzwa? Kana uri iwe unobvisa mombe inopembedza vabereki vakachengeta mwana kusvika kugomutora iwe ichiri mhandara. Now, unoziva zvokuti unoziva sei izvo zvazvana sekuru nana atetezvo? Hatirika? Hatigoni kuzvitaura panapa.
asi iwe unofanira kuchizozviziva. Now kana wakafadzwa nazvo kuti mudzimai wako wakamuona iri mhandara, unobvisa izvozvo. Unochitaurira vabereki vaya vakabereka mwana kuti mwana wenyu agari mhandara kuburikidza nemachira aunoendesa ikoko, wanzwa? Kunogumbezo riya nejira rinozosonwa hembe naamai. Kana mudzimai wako anga akanaka, unoenda rakakwana. Kana mudzimai wako anga akakanganiswa nechekare, unobora buri pakati pejira, wanzwa? Kana kuti unongoendesa iri manje makobiri achawanikwa mazuva ano, akuchisina, asi unogona kubora zvako jira rinongoreva kuti mwana ndakamuona asina kumira zvakanaka. Ndo pachimanda. Damage imhoya musha, wakapinda musha maamai ava usina mvumo, wakadherera. Now ndo zvavanobvisirwa madamages, uye kuva madamage anoreva zvakawanda. Iko kungokanganisa nekubvisa pride yemwanasikana, nekukanganisa kubvisa chimiro chaamai nababa munharaunda. Zvavakanga vachifungira vachizvitutumadza kuti mwana wangu ndiye chaiye munharaunda, iwe ndiwe wakazotyora ukapoya mumusha mevanhu. Vakaseka, wakaita chiseko chenyika. Maiti maidei anozodai vakamhurwa nezvizvo. Saka ndo madamages iwayo. Wababata ka? Amai mababata? Good. It's